Ishe imi mandesembaradza, masikati pakudeketera, karainene zuva radoka, muveneni kakare usiku. Kana moyo uchinge waneta, izwi renyu rinondizorodza, taura izwi rorufaro, riropafadze rindinyaradze, kana muchinditara maurano. Ndaropafadzwa Jehovha Ishe, kana ndinemi zuva ravira, handidi chimwe chokukwanisa. Uyashe muve mweni wangu, shure kwebesanwa nasi uno, ndipe rufaro nezorohoro, ruponiso noruregerero, rapai maronda nezvirwere, zvauya kwandiri musi uno, kuti ndirege kugungudzika, ndizorore pane moyo wenyu. Amen. Mwari Baba, muve nesu, mutichengete usiku, mutiite vana venyu, parima tivhenekerwe. Jesu runyararo rwedu, bvisai zvakaipa zvedu, revai dama tinunurwe, parima tivhenekerwe. Mweya douyai kwatiri, titsvenisei usiku, mwoyo ive musha wenyu, parima tivhenekerwe. Vatatu mumwe sederai, ivai nesu paupenyu, ivai nesu napakufa, parima tivhenekerwe. Amen. Hama dzangu, chinhu chakanaka kuti tiende kundorara tatura mutoro wezuva. Zvokwadi zuva roga roga rinounza zvaro, hakusi kungodikitira chete pamishando yedu. Iko kutodikitira kwapazuva ndiko kunotinyaradza. Mutoro unobvisa pfungwa dzedu pane zvimwe zvinhu. Dzimwe nguva mukushanda kwedu ikoko, tinotowana mhinduro pamusoro pezvinhu zvinenge zvichitinetsa. Mwari anotirangarirawo pabasa rose ratinenge tichiita zuva nezuva. Iro basa remusi mumwe nemumwe rakanaka, nekuti makanzwa imi zvichinzi Mwari wakagadzira nyika mukati mamazuva 6, renomwe akazorora. Kudikitira kwokuswera pazuva kunotipa zororo rakanaka madekwana. Asi kana toenda kunovata, tinofanirwa kutura mumwe mutoro unenge wasara, mutoro uri pamufungo. Tinoda kurara
tisina zvinotinetsa mupfungwa. Zvikanzi zvakanaka sei nguva dzose patinenge toenda kunorara titurire kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye mutakuri wezvinhu zvose. Kana akakwanisa kutakura zvivi zvedu pamuchinjikwa nezuva rimwe, tuduku utu tunotinetsa, tunotibvisa paari, haangakwanise kutibvisa here? Irai zvose kuna Ishe Jesu Kristu. Musiyire paari. Muti kuna Jesu, izvi zvatinetsa nhasi pazuva ranhasi zvava zvenyu. Imi tipei rugare panguva yekurara. Tizorodzei nyama pamwe chete nemweya. Tive nehope dzakanaka. Kurota kwedu kuve kwakanaka. Kurota kwakanaka ngakuve chete kunobva kwamuri imi, pane zvinhu zvamunenge muchida kukurukura nesu. Hama vadiwa, rarai zvakanaka. Rarai murugare. Ishe wenyu Jesu Kristu, norudo rwaMwari, nokuwadzana kwomweya mutsvene, zvikupei rugare pamunoenda kunorara, muchiisa matama enyu pasi usiku hwasvika. Amen. Mwari Baba wedu, tichengetei pahope tarara, tivumbamirwe. Yamurai mai pamwe naBaba, vagotirerera pakutya imi. Tipeiwo rudo kuvanhu vose, tive vana venyu saIshe Jesu. Amen. Rarai zvakanaka.